because of our hunger to give them a taste of their own. Mama, Mantigre. Masquera say, Mama, how was your day? Mascara say, Mama, how was your day? Mantigre. Just something. Imwe ndiyabhule papa ndisi. Say one. Bule. Masquera. Masquera. Chitore background. Thank God you're here. Naiwe, mani wagira ndaita nasura pasonita hivi. Aish. Ndafunga kuti wapa off kai ndaona mota yekupanza. Ofu futi. Iwe, nemastock saka basa kwedu this week. Pakaipa shamwari ndiri pamawani. Yo? Iyo vanobasa kwenye vanomboda kuti vanhu vazorore ipapapa. Kuti maufa? Ngarara shamwari. Ndipo kachikupu changu ndimeshanda kanonoka. Makutoti tuma kana Jane takuti isisi. Ndimato ava hombe ndikauya kunondituma. Neti wakura uchindijambisira. Sha ukurumidzodzo ndine maplans nasi. Ukangononoka ndotusiya twega tu vanhu. No, iri bo, nditwo. You're the best girl wangu. Zvako zvekuti he vana watotsvaga maid wangu. This bridal party tikuenda kuVic Falls. Amusi makuzvinyanya. Ndanotete vako here vari dzungu rese ro. Shamwari manje ipapa pakakasiya babysitter achivavira weekend yake. Ende anenge akutotoenda tese kubridal party kwacho. Maybe anetso indotaura naye. This is a once in a lifetime moment for me. Iwe usabesti ushaiko ipapo. Hazvinetse sha. Iwe uchingoudzana tete vako vangokupa mari yani ya babysitter. Or else ndo yana kids netikoko. Kwana Jane. Anyway, saka pauri kufamba sei? Straight kumba shamwari. Andakudza kuti sister ni kumba uku vari kuvavira weekend yavo. Hanzi ndema plans kai ipapo. Kuyo na plans. You know what? It's high time you find a new boyfriend. 2 years munari single. Ndokudiko. Aiwa. Kwana kere senze watanga. Papa iri kandi manye shamwari. Jikasadza iriwe mai. Jikasadza rako ripere. Ya, kurima ndokuziva. Chivanhu vari patafura. Kutamburimo wanhasi chai. Paswera pepe. Hamunasara muchinetsa mama Mary iri mundani. Unoti vanonetsana. Vanoziva kuti panobhurwa munhu pana. Bhurwa munhu. Muri kutoseka. Fanike ikaka akandoka njarovaka nemusoro wakaoma. Saka matisirivere chikafu Food yako irimo mukicheni. Saka ndinogeza ndikuya. Alright. Yei, muri kuitei kwemi? Asi amanye mwekona mai venyaya. Ndokukwaturei manje so. Motamisa chikafu imimi. Iwe maigara mushaitona. Kurumidza. Iwe watonyare murume mukuru. Chichauridzisa mwana. Chidya sadza. Can I ask you about William close? William, anti murikona apapo. Okay. Kechitu hapo mkangotena left up. Ndo para William ipapo. Oh, thanks. Akusiko kwa kuendere ndibva nangu pasara wangu kutakura. No, ndo takura yangu ndatosvika. Okay, fine. That's what ndo kwa kuenda. Nangu kubatsira kusvika kutakura.
trip yechikoro anzwa magrade 7 agoing. Ndiana akadari. Headmaster chomwe. Kasi ndwada kubhadharirai 3 matrips in 1 year. Vanofunga kuti mari dzacho todziona kupi dzese idzodzo. Apa toti 50 maschool fees. Mama. Ndondaona nekuti all my friends are going. Mama, dendo trip. Nainini. Mimi muda kuenda trip ipi futi. Kasi makanzi mune trip uchikoro kwenyu. Musanyepero mama watomborina tripa. Takanzi tine trip ku Lion Chuta Park na Madam vedu shwenyu mama. Mama mukana zvakufungidzira. Afunda kuti akauya kuchikoro kwedu anonobvumidzwa kupinda woenda nesu ku trip kwacho. Manje hapana na utozvinyeperawo zvako. Mama andikunyepa. All right. It's okay. Mira ndikotsvaga mari yacho. Nayo manje hausi kuenda iyoyo. Iyoyo ndio munhu asiri kuzoienda manje. Ndochi ichocho. Ukuchemedzerei mwana? Ndozvanga uchida izvo zvanti? Ndotinetsesa apa. Chinyarara zvako iwe mwana wangu unoendeyo. Chinyarara bebhu unoenda handiti unoenda kutrip iwo. Iye ndiye asiri kuenda. Wafara ka? Ko, vari kuchemeiko sisi? Kasi mukumudhonza musoro. Esi. Ukudokudodzi kuomera chaiko kasikana. Ko kungoendesa mwana kusaluni naye maipi. Kwaniko, hamina zvanga chinetsana nabhudhi vake nenyaya yematrip ekuchikoro. Unongoziya kavatedzana. Pi mwanangu, ntororo mvura inotonhora. Baby. Shanda toya shanda. Nasi tofana kuenda kunotarisa madreza yaya waitaura ka. Ndodira fuel hapana nyaya but today is the only day andikwanisa kutombonyatsotenderera. Ndazviziva. Pressure ndo yamanayo manje vatete handitya. Manje nhasika totoenda nekidsnet. Because handinokuvasira ka. Unongoziva maschool holidays anonetsa plan yacho pane pastori. Kasa vasi kuenda kwaMary this holiday. Mary ari kuenda kuSouth Africa nemhuri yake. Saka apa gogo changu achimboto anogona kuuya kuzovatora. Iwo uchiri kuendesa kwagogo wavo nezvese zvawakaita nababa vavo. Saka zvinondovanyima ndichiti kudi. Plus mbuya vacho kwava nemhosva yezvavo. Ivo vana vacho vanotodawo futi zvekuenda kwambuya vacho. Besides handiti John akaroora here. Anenge ari kakumba kwake. Wakasimba shamwari. Ndiri inini. Aramba kutsika kwagogo ikoko kuti akaure. Ungati munhu asingatombobhadhara mari yemaintenance. Muroyi chai. Watanga Sofia. Iwe handoda kurorwa. Uchazviona mamudzimba mukuti zvinochipesha. Ina ndombomirire zvako zvese izvozvo ini. Ndakatodhila nazvo. Hanzvadzi dzake dzese. Ndakatoudza kuti ndatombodi zvekushungurudzwa ini. Handidi kuharaswa. Uyo muroora manyama. Anofunga kunovapedzera gore rino. Vachachidemba anyway. Rega ndipedzeseka. Tibva tangoita tibude. Sisi wacho musoro wangu washata. Makresho kwa ndongo sina na time ni matipida. Wazondi parira. Hi. Kupinda kandonokusiya. No thank you ndandatosvika. Come on, watosvika kupiko? Asi wandikanganwa. Inga ndiwo wakandidirecta wanonditsvaga pana William Closer. Saka apa makundisitoka? No, I'm not stalking you, but every time kungofanana. Okay. Sapinda. Pinda. And I can't keep it inside anymore. So here's my heart. You can't take it. It's up to you. If you want to break it, it's okay. Thank you. Cool. $2 ne? If you. So ungati ndingaitenge fuel $2. No, but you know it's Zeraga. No. Thanks. But maybe if you give me your number, tomorrow. No, I'm not interested. Come on. No, please. Okay. Yes. 077 336. Yes. 231 5. And my blessing. My blessing.
Don't my blessing. Metabas. All right, my blessing. I need some medication. Call a doctor. I need first aid now. Ooh, I need it now. Is it a sickness? Your love made me blind, that's my weakness. Shungu zangu, undiwane wo, baby. Hi. Unosiyaka. Anambofungiza kuti uri kuuya zvemashua. Huh? And hey, you're looking nice. Thank you. Andiniye pangu. Kose wafunga kuti handiswe. Sha. Tanzwa nekunyeberwa nevasikana chimano. I'm happy wauya ndafara singaiti. Vasikanaka. Manje ndisimusikanaka. I know. You once told me that you've been married before. But Sha. Uchirika baby Sha. Tikakutora ka. Tikapa uniform. Kana mclass unopinda, trust me. Zvekudaro. Yes. Don't fuzz nema manje. You're really a nice girl. Woman, you mean? You're nice too. Oh, thanks. And it's nice for you. What are you drinking? Soft drinks. What do they have? I don't know. Let's go, guys. Saka, ndozokuna futi. My hands are full. But maybe next week. Kwesoko Sha. Okay, fine. Kwandika kuti amuchazo kubikira nditi wakati yaona nini. Max. Anyway, let me get inside. Thanks. All right, bye. Hey, kasumba kwenye mnani? Zvaita sei? Kasa muchada vainzi pano. Sha, dzatwa 9 a.m. inzi pano. So anofema wamuka kudhara. What's up? I just didn't expect you here this early. Ukude? Kasi kids nezichiri rarara. Anyway, nandayo nema gift samples at my tables. Wow, these are beautiful, Sha. Right? Hey. Sophia, pane zvandoda kuudza, Sha. Hi. Hi, Sophia, uyanonzi Maxwell. He's my friend.
Maxwell, we announced Sophia, she's my best friend. Oh, okay. Tifana nekukuziya. Baby, ndambomanya basa 2 minutes. Do kufonera nti. Madam, speak. Maxwell, that's what it is tonight, Jane. And why are you keeping him a secret? Anyway, he's just a friend. I met him 3 weeks ago. Pananyaya. Apananyaya. Iwe, kasi tiri kuona zvintu zvakasiyana panapa. And did he sleep here? Iwe. Jane, I thought I was your best friend one. So ndudzi, chichivitika panapa. Chazokudza kani. Ingandakuzoti he's just a nice guy that I met. Nothing else. Zvekutorera pamba. Kutorera pamba. Asi Sophia ka. Okay. Zvese zvauri kufunga ka. Ndizvo ndo chese chazvikuitika izvozvo. So what, are you in love? Sophia ngatimboita zvewedding akwanditi. Wati chine tunadecorations. You're not running away from here, Max. Taura. Okay. Kana iro yawauda kufambira iko zvinosvika. Kachita zveti. Ndiyatsanangurira nyaya yacho yese. Okay. Good. Yeah. Okay, so our guy does he know kuti tine vana? No. Saka uri kuti ndavadya vana vacho. Handarara paneri. So? Okay, so what's the story? What story? No story. Jane, hapana munhu asina story ka. Tell me, anoshandepi ibachelor here, etc? Okay, officer. Max anoita zve-IT nefriend yake. Actually, even a company, like, you know. And he's never been married, no kids. Never been married, no kids. How old is he? 37. Okay, so akude. Huh? Akude. Jane, you're a single mother, divorced, 2 kids. Yeah, Jaya. Akude pano. Sophia, did you just insult me? Insult you? Matete, let me tell you something about these men. Kasi wakanga na nyaya yangu yakaitika na Josephat. 7 years. Manachita living. Kwakuzongofuma akaenda when he thought everything was good for him. Ndovadi pai. 2 months after leaving me. Should I say more? Sophia, I don't know whether it's jealousy or what. But honestly, you can't be comparing this Nyaya yako na Josephat. Josephat was a player. That you were just keeping kumba kwako yo. And we all knew that his days were numbered. How many times did he cheat on you? Uchingomtora back. Munhu waitochengeta. You know what? Josephat was not even your type. Okay, and Max is what? Because he says he loves you. Can't say you just don't like him just by his mere look. Jane, you're my best friend. I like what you like. It's just that I fear things that I don't know. And I speak from experience. You know that. Heartbreak. I just don't want the same thing to happen to you. Well, I don't think Max is like that. And it's not like I'm rushing into anything. Really? Really, Sophia. Okay. All right. Oh, hi. Hi, Uncle Max. Hi. Thank you. Hello. Yes. Okay. And this is for you, madam. Oh, thank you. What's gonna say? What's gonna say? Oh, it has been hectic, Shaz. Nangoti, let me pass by nchimbo noti team yangu yaskwera say. Manje wangu wadyera. Wadi undifonera ndakusira chikafu. No, don't worry. In fact, we can go food court apo and grab something quick if it's okay with you. Apa manje kayato bedtime kai team. Oh, I see. But you know what? Let me just go tag them in to attend. Are you sure? Come on. Let me do that quickly. All right. Do that quickly. Okay. Quick.
sorry kani. Andombosawo tune munhu. Yoga, this is why I should take my keys away from you. Kukunuka nemere. Ndiani kwe? Asi ndoba mnini. Achiri makuseni. Kuyo usina kana kufona. Kwakanaka. Kuripoko. Iwe ndakasiya bhuri nemari dzavanhu nekuchaichika. Iwe naimfundisa vanzwa nekufona ipapapa. Riri muwardrobe mako. Seriously, Mary. Ndi Sophia ko? Akutichi. Sophia? Hana chakandudzwa. Asi ane zvaifaundudza. Anyway, ava ndiba munini wako. Wow. Anonzi Max. But nezvawaita izvi, I'm sure he's now even embarrassed to leave that room. Don't worry, I can wait. Wait for what? Uye pana pochongo kanono koni? Kuti amukeka. Wow. Masisi, muri murudo. Tosaka uri kuglowa man. You must be a good man, auntie. You know what? You might as well start breakfast. Ndazviziva kuti hapana kana zviri kumbomanyirwapo makuhwa Sophia chaiwo. Ndakubata katsotsi kemunhu. Who was that? My sister, Mary. I know, right? Hi. Okay, fine. Let me take a shower. I'll join you. Mary, we are not Max, so a friend young. Max, we are not Mary, a sister. Okay, tafara ni what's happening? Tafara oba mnini, muri sei? Vamos. I'm going to start. Thanks. So baby girl, you didn't let me rush when I was exo. And it not my plans now because and the pama one sha. So this weekend I'm going to die soka. I have to go back kumusha kwa kuna mama cha kukadoma. Ndakamera my plans yako munafe utapeli. Yes. Okay, but you do know to know going to go Garanis. It's not like we don't have a room. Babe, so she tell you. No. Let me squat kwana Zexu. It's only that with mukadzi wake chete ndianotaurisa chete, eh? But it's for a short time, maybe 2 weeks. Saka kurambireko kuzogara nesu pano manje. Are you sure? Why not? Think about it. Baby, you need to relax around here. Okay? You seem tense. Chi? Unozachi babe. Every time pandotaura nyaya again. I feel emotional. After my long-term relationship na ex wangu I find it very, very hard to trust him 100%. Kochi, what happened? I was in a long-term relationship na ex wangu. Tikagara for 6 good years and we got engaged. One day ndakatovarayirwa. She told me kuti zvoni arikuenda kuBotswana kunoona sister yake iri kurwara. Little did I know kuti zvoni arikutonoona mukomana wake zvake.
Sike ukwazviziva sei? Ndakazoti ndakumutsvaga. Ndamutsvaga munhu paya, munhu haasi kubatika. Ndabvunza sister yake yakutsika-tsika. After 3 weeks, adzoka. Ndakuzovhura laptop payo ndoni haikona. Mapictures paya ato nechikomba chake zvake. Mapictures akaita seiwe? Not just pictures or videos. I mean sex tapes. And what did she say? Pepe munhu akaomasha. Atadza kuzviexplaina. Nguti zvaexplaineka here izvozvo. Handiti zvangu zvakangofanana nekubatwa red-handed. Yeah. Now I see why usasagona kutrust vanhu, sure. But you know what, baby? I think sometimes vanhu ava vanenge vasingori vanhu vedu unombose. Yeah, sure, because munhu wako chaichai. Daro, baby. So, how did you end it? Unoziva ndakambofunga kuda kumuputitsa so. Ndakubatwa nemweya kuda kumupwanyira kumadziro. Apa vanhu vomba kwedu vanga vatoronga muchato shamazi. Thank God kuti Mwari akazongozvifumura ndisati ndatoroora. And I was about to in that same year. Yeah. Sometimes people can be so selfish, unomboziva. Kukungosiyana newe pane kuita zvimwe relationship yanga inewe. Imagine, I had invested in it. I had to build a house, fully finished it. Zvese zvataive nazvo, I bought. Saka, what did you do? Did you sell the house? No. Ndakamusiyira zvese. I just walked out with my clothes. Ndaiguta kuri zvinhu zvaizoramba zvichindiremind about her. Baby, inini handina utsinye sha. Ndakangomusiyira zvese. Imagine apa munhu anga asingatoende kubasa. Ndini ndaitomuchengeta inini. The best gift she gave me was the truth before I committed my whole life to her. I'm so sorry, Wena. I hope you recover from this. This must be traumatizing for you. That's all boring, babes. Now that I have you, Dabo, you're so different. You're the perfect woman I've ever seen. What you see is what you get. You're so beautiful. Hi. Oh, hey. Nasa nsuda jama excuses sha. Busy or not? We're going out, auntie. No, I want chicken in. It's okay. Twenda kwese. Vesi vangu watopedzwa kesa, auntie. I guess out there. Okay. And Sophia, ini now left to pass. But you can go with the kids. Watanga. Do you want her to bring up and up? Wait. Is he here? Yes. And before you start running your mouth, we had already made plans. So, Kasi yakutogara pano. it's only temporary. So my builders, they keep making my mistakes per stage upstairs. That's so. Hey, you better to the double story. You wakaione. What sort of a question is that? Okay. Anyway, just tell him, Kuti, I'm not happy with the way he's keeping you away from us. Talk to share time, Newek. It's called being in love. And for a newlywed, honestly, you should know better. Okay, Sakapawa Kuti, this is we're not in love, manji. You know what I mean. Anyway, do you want food? We'll eat out. Okay, chite maintenance, so fancy. Let's go.
Sexy. Max. What's up? Abana bashman. Akuyusha. Chizosoka motikari yangu. Ndiri client toda motikari iyoyo. Sexy. Wakudaro manje. Yeah? Ndara. Wangu. Inga ndakakujega wani. Uda ndibroke. Sexy. All right. Iripo chimira ndingopedza plan yangu anditi. Tuanderese ndonda kudai so. Munyazoziva iwo kuti akuna madhiri zvisina zvakadhakwa sha wangu. Ingabibwa kwane motikari. Chimushandisa kayo. Antika wakasetla iniri. Sex. Iwo ngoti it is that simple kungotora mota yemunhu just like that. Saka mine was simple andita. Look, I'm just saying Gudika. When a baby akatonyura we. Apana chao chakumbira chacha kunyimba. I mean, what's the plan now? Are you not willing to settle down? Ansandazia. Baby bosha. Yeah? But nana moms wangu manje. Shaga. One. You remember what you call? Ane baggage ga muno. Yeah? Fungoti 2 Madonna. Yeah? What did divorcee? Yeah? As my fun is gay. Aba ini noja ndatomobira ndatomborora zangu. Zonzika. Nyago nduyibata ka. Pachirekezo tamisa nguwa yemono ka because if you take too long babaka achachema neyo zino kamtambisira nguwa. Hawo. Uyinombuda mai manje. Ndosiya. Sha. Max. 3 months. Are you not in love? I mean, uri papi chepu. Umjolo ko sex. Yeah? And Mujolo is not for the weak. I feel good. Morning. Morning. It's okay, baby. Mira ngwaitira my lunch box isawa. Baby wazoti chive. Should I drop you off first? Then those in the meeting yangu. No, come on. You know what? I think you watch in the remote. You need to go lift because I was going to go for meeting yet. Thank you. So kids, Uncle Max will drop you off. Which one is it? Do you want to render pizza basanta? Okay. All right. Bye bye. And this it. Okay, sweet. Bye bye, baby. Okay, guys. Your lunch box is ready, right? Nice. We still have like 45 minutes. Let's get something to eat. Before you start with your Ndamari stories, this lunch is on me. You just drive. Why not? Wangu. That's why I teach you to drive. I don't need some mazon. Makumbangu, they are always so late. Manje ndina mota na sisha. Kwa ita say. What does the garage mota yakapa kule service wa manje? What ya una mari pakadaro? Mota ina Max sha. We had an important meeting today, so ndatono to ashika sina mota ashinyato. Just stop. You gave him your car. Ushamsigani? It's just a car. Munanduta pape ugara. I'm not really surprised. Just hurt. You wouldn't even let me drive that car. But Max Munanezuro. I helped you to choose that car. Sophie, don't be petty. You know why I didn't give you that car. Yeah, my speeding. Okay. Do you even know how to find this guy? Hey, stop. Chi, what's with the negative energy like that?
Anyway, just when I'm starting to trust someone, there you go wanting to spoil it for me. Chi, don't spoil things for me. Okay. Well, I guess no lunch for us today. Auntie Jane Waramba. Eh, yeah, kuna lunch nas. Uncle Max na say Tuesday ka. Yes, Maya. Ko matapedzere kuverenga zvomukutamba kudaiso. Tapedza. Uncle Max takutonoveka hembe dzedu dzakanaka. Takamirira mama kuti vanosvika taprepared. Asi mama venyu ati muda kuenda somewhere. Nas. Every Tuesday tunaenda ku pizza, so mama don't cook. Okay. But nasi. Mama venyu anenge akaneta, guys. Asi vafona vachiti vakaneta here. Niwo ukapusewo. Unenge wakaneta zvakaita sei tinongoendawo. Hi. Yes, babe. Let's get over. Bad day at work. Yes, sure. It couldn't even get better. Stuck in congestion apa mkombi. Unongoza mapisira bunenge mchita ndongoja suffocate. I know, eh? Sorry, babe. So, just public transport just because of me. No, come on. Don't apologize. Anyway, how did it go? You look tired, babes. Why don't you go freshen up first? Then I tell you everything. Well, at least I give you a massage. Oh, thank you. Go, Vanaru. Peace in their room. Maya! Baby, go freshen up first. I don't know what that is. Hello, guys. Yes? Mama. Eish. Sorry, Bole. Mama is very, very tired today. Mama, kasi mkana kupizza makapfeka mapijama yao. You guys can. Bole, I want you to listen to your mom, okay? Good. So, guys, Nasi Uncle Max cooked something very nice for us. So, I've spent out. Mama, you are. Ne blessing. You was already good. Ukatanga complain na mwananta say, eh? Sikado tichikafisha chuchu zetu kasi. Twesa deep freezer, twesa microwave. Toso chikamangwana. So mama andei. Okay, let me change. Promise kuti nochitika chikafu ichocho mangwana. All right. Just like that. For how long will you spoil these kids? You can't even say no. Unozechika apa ndinda tongokanganwa. It's our tradition nevana every Tuesday, 24 pizza. I know, baby, but you look tired. Huh? You need rest, baby. I know, but you... You need to rest, baby. But baby, and Scotty Zoni, usainde nevana, okay? And you know, konsa now next week, or even Thursday. Pepe vana ngavajaire zviripo. One day she needs a see. Thank you. You know, I really appreciate the way you look out for me. Anyway, and it's not just because of you. Copy it. You don't even get anyone you want. Come on. Don't worry now, don't worry. No. Back ndinara kuno kumama. Okay, you guys. Okay, guys, listen. Nas tukudya panapa. Anditi ndakaneta usingaite. Saka kupizza ka toenda mswe Thursday, right?
Ah, Mama. Ah, come on, sweetheart. Auntie Dora tripe. Saka I'm working so hard kuti ndiwane mari yoyo. Okay? Saka nhasi todya panapa ndina mari yepizza nhasi. All right, guys. Nhasi tikudya zvandabika, handiti? Yemoni. Yemoni. Yey. Kondimu kwa Max. Naitoti new client. Saka ifunaiza kutaura kuti handisi new client rini. Naska. Ndazoshandira muri muoffice chemche. Iwe mashefu. Mashefu. Akasibairike tsotsi. Iwe imotari yani? Zex. You know what I told you one? I'm married to a rich auntie. Saka uzoti imotari bebere. Ingati serious niwe? Ukutaura isuzu. Ipapa apa. Tatodaiso vataro around. Vatanoita school run. Vandatozomusiya madam kupi kugraph. Ipapa ndatonga mu round rangu zangu. Zana zvakadaro suka. Po. Because kana iwe naye mchiwirirana ka. Aiwa hapana chakaipa ka. Utaura isuzu. Pinda motaona. Pinda. Icho. Wangu. Aiwa. Warema. Wakutopekera lunchbox. Iwe. Vanochengeta shama single mama. Unoza every little thing that you do. Kanongo appreciate kwazo. But you right knows zvasiyana netu ama2K yuko. But wadi ugara ungofenza munhu wako iwe. Unoza kuti wangu kutozongotanga marriage wakatodyiwa 2-0. Mdara. Ezvezvo zvauri kuitirwa here izvi. Una matama. Una hembe dzako kuti ainwawo. Kota chicken waizi here iwe. Iwe. Ndakanibonzwawo zvoni amai vari kubika seko kumba uko. Idya izvizvi. Isusu tanoita nazvo izvi. Bva nemazitya wajaira padheni pako apa. Chizwa izi here iwe. Zex. Watanga manje. Yeah. Anyways, Zex. Sha, mbonto borusha manje. Chi? Mbonto 100. Urudi. Zex. Do you have to know everything? I have to know because unoziva chi. Pamunoita marituals. Iwe. Marituals hey baba. Iri zvemari iwo graft rangu chachero unonyasoriziva. Izve marituals izvi. Aristombori trade rangu. Correct. Kuivo mainini wachuna my guru. Cheva unorini. Mainini. Auda waona. Ndipe waya. All right, no mangwana utora. Thanks. Saka King. Inini kanibaya inini. Kwa kutobaya? Ambo manyapa ndibona na Tanas kwa. Usadari yo. Makarambana na Tanas udara. Iwe. Pai unozaga. Kanga kudazongo ita imwe ya boss kaida marriage. But apa izvinezvi manje. Aiwa ka. Aiwa madirangu aboka. Ndakatondereze wifi mwana vadere. Bochi baba ikadede. Come on. Gules. What's happening, Panap? Huh? Koma kachinjira chima keys. Long time, eh? Long time. Ndati ma changes esari kuitika and siri kuziva chi chiri kuitika.
Gules, you seem to be in a bad mood. Kokanaka. Ngatipinde kamba titaure makamera Jane. Frage daba. Gules, kochi. Iwe, ndirakuziva kuti why Jane asiri kupika makalls angu kana kuma return. Sorry Gules, it's not personal. It's just that Mami is too busy nowadays. Busy? Ko pese paisimboita busy? Aindifonera ingwana? Nah, maybe nyongoto mazona ndiri kuvabatsira. Oh, is that so? Saka iwewe uri kugara pano kana kuti wayazodropa something uchidzosera muridzi mota yake? I'm only here for a few days. Okay. I'm leaving. Umudzi Jane kuti ndoda kumuona as soon as possible. Ko Gules, mavona msiya drinking. At least not from my so it's too much consider not it is. Kokadanda nyura. Oh, indakanyura kare. Unofonera Rebecca nini? Oh, ndiani? I don't know wakakata sanda nyatsona. Rebecca, I think my cause is such a ignore them. Please, don't ruin this moment. Okay? Hi. Hi. Hello. Hi. Haide. Shamari nastandi nemaziwasheni. Tutunogara panze ndimborova washeni. Ndavinga vanongo kuti iwe. Wona unobvaita manyemwe. Guys, chitai homework. Ndine ma tickets twenda tese ku fun fair. Yes. Kuvhura ziso kudaro. Uri kuone? This guy akutonza laundry ponapa. Achiunza kubva ku. Hezvo. Kasa chiri pano. Even this is at all 4 months. Does it matter? Ukazotaura na Mary. Nezvei. Arongovhairawo mazuva anososo ndane time. Iwe wakamuitei kuti akuvhairire? Chinenge arongoita akasezva kuita mazuva newo. Handiti kasatosangana pashift yatiri tese kubasa ndokuona upi. And why is that? Inini manje ndinofana gara nchuya panapa all the time. Iwe auye kumba kwangu wani. Anyway, to be honest, I'm here for the kids. Sikatora nega mende. Do you realize kuti you're pushing us away? I'm actually surprised kuti after last visit ya Mary panapa, you didn't make an effort kuti umuone. Last visit? The last time I spoke to... Yakawana Max panapa, you all sipo. Don't know about that. You miss me, Mami? Pepika, unosoti pana papa kutobowa ndandiri ndega. Apa vana vakatorwa na Sofia nesuru. Kumanje zvandatora ngozongochinja hembe nekuenda kuKadoma. Shanzi mama varwara shamazi. Ko vari kunzwe? Hanzi vakangoita stroke so apa vari muhospital. Ish. I'm so sorry. Saka you really have to go and see. Avana medication yavakanyorerwa here ndokunovatorera pamedical aid yangu. Unenge wandibatsira baby, but you know what? I don't want to trouble you with my problems. Unonditira zvakawanda sha.
Come on, baby. What good am I if I can't be helping you, my love? Baby, it's easy, so I feel like a burden has been lifted off my shoulders. 2 is better than 1. Okay, Thanks, baby. Thank you. Don't mention it. Okay, so let me run. Hello? Yes. Just wear something nice but comfortable. Yes, be ready by 7. Wafare baby. I enjoy singaite. Huh? Ko iwo wakazoti chiyo panyede. Saka ndokupa mari yacho uchengeta anti. Okay, yeah, fine. Saka pane nangowanira mari yacho nongokupa ubata. Baby aiwa. Zvokutizisana izvo ndizvakudhara so plus ndinge ndashora vabereki vakandiberekera ngirozi. No. Saka tobva tangoenda ma-introductions kakumba kwedu. Okay. Then tabva ikoko tobva tazoenda kwenyu. Yeah, iripo baby. Love you. Kuchiri wakamukana nasi. Why? Ndazoitiswa busy na Sophia shanga achida swimwear vana. Okay. Kwewe. What are you doing here? Baby. Asi you expect my visit isiri nini? Meaning what? I'm just concerned. Ntongo chifuna ngoroka domerero. Saka usitombotarisa makoo zangu andi? After panda kufunera ukasadaira kandafunga kuti ndaresponda iwewe ndiwo usina tozodaira. Sorry, maybe ndopana isitsvaga zvinhu zvevanawo. Okay. Okay, fine. Mushonga wamama ndazopa Maxine. Ndiwo ndasangana naye. Okay. Ingavaitawo. At least that's reasonable. Sure. Pane kuenda ukadoma kweso. So, ndokudzisira chikafu? No, thanks. Handina kana appetite sha. Kasi wazoenda ku-fun fair? Hanzi na Sophia akuoneko. Sophia? Andiona kupi? Naiwe. Shosho ndingende ku-fun fair mama wangu achirwara. I think, you know what, andifonera ka. Achita una mota. Saka anga afunga kuti ndini. Mota dzifanana here newe. Ko pandoona pachipapo adi kuya uzondimoresa. So izvo papa ka wakutofungudzira kuti ndini. Ndambodaro here baby. I know utongoenda tete Maxine. Unongoziva zvaSophia. Anyway baby, I know kuti you are worried about mamaka. But she'll be fine. Don't worry, auntie. Thanks. Zaininde ndaworried manje kuti zvoni chapizwa kufungidzira kuti ndini apa ndisiri ini. Baby. Zvimota zvavanhu zvinonetsa. I think I should find myself a car. Max. Baby, why are you so tense? Chi? If you've forgotten what mom zangu vari kurwara vari muhospital. I'm sorry. Hanzi vari sei nasi? Yeah. Hanzi pane matests ada kuitwa, x-rays and stuff. So yeah. Mbonongwavha mari yacho iyo. Ungokanganwa makiza. Okay. Round rangu nasi rasuda mota. Shandisako.
Jane, are you serious? Uri kundoziva kuti iwe hausi kuenda kumusha unyaradze yatete manje nemhaka ye? Ndakakudza kuti tiri busy. Pane kwatiri kuenda naMax this weekend. Iwe asi Max uya kutogara pano permanently. Hauna kuti imba yake iri kupera kuvakwa last month iwo. Saka chiko newe naimeri zvine basa rechi. Where is the problem here? Have you lost it, Jane? Ari kunyatsokubata pai chaizvo Max wakuramba wakatoti kwati naye. It's now 4 months achigara pano mumba mune vana. Meaning you can't have a live-in boyfriend like that. Kumuka makarambana vana vanovati chiwo. Oh, so that's your wish kuti tirambani? Come on, Jane. Hazvisirizvo Jane zvandiri kutaura. Uri kunyatsozva zvandiri kutaura iwe. Iye Max wachona ambori type yako here. Akambokudza about his past. How old is he? Why asina kumbobvira akaroora? Oh, so iwo nyaya yako iri pakukuscrutinize Max manje. Zvekuti akamboroora zvine basa rechi newe. Zvapinda papa. You are my sister, Jane. And I love you. Iwe unozviziva iwe. Handingakuregedza uchingorasika ndakatarisa. In fact, inini newe asati tambogara pasi timbodiscuss about this guy nerelationship yenyu. Can we do it now? Unless paine zvimwe zvinhu zvausuruda kuti ndisivako. America, all you need to know is Max is a very good man. Anambobvira aroora zvakeka. But he was actually in a long-term relationship for 6 years. And akatozongochitwa zvake nemusikana waida kuroora wachona. And that's how he cancelled the engagement. Really? Do you know he actually walked away from a house yaakavaka? Akatosiya everything, property, zvese zvakanga akatenga for this girl. So you believed him? Saka akuita rebuild manje. Imba yacho ndakatoiona. Yeah, if you say so. But ndakukumbirisa Jane. Chinjai date program yenyu na Max wako. We have to go kumusha. And iwe ukasaenda unoziva kuti baba havambofari nazvo. Okay, I'll talk to him. But you America. Unofanira kusiyana nezvekumaka Max izvi. I love him. It's okay. I'm just looking out for you, my sister. I'm a grown woman now. A mother of 2. A survivor of an abusive marriage, you know that. Thank you for looking out for me, but I'll be fine. Yes, baby. It's good. How was it? What's on it? No, sir, baby girl. People are really getting on my nerves. Vantoona pepa uya kuti mira patobuda. Usafunga kuti tiri mumagood books kapai. Tachitonetsana ipo pepe, tasiri kutombowirira. Ko chii chaitika? Handizoti nyaya yekuti first marriage yangu failed here. Vanhu vakuda kutoita sezvinonzi ameno. First it was Sophia, now Mary. Anzi, asi parutaura nezvangu. Baby, I told you kuti kwazogara panapa. It was a bad idea, Sha. Kunani wacho? You know, I actually love the fact that you're here. Saka dai ndiri ndakauya kwauri, yange isiri problem. Just because you came here to me, zvaiba. Baby, handidi kuti unetsane nehama dzako just because of me. Then they should accept you. What have you done wrong? Hanzi hey, ndakauya panapa akasataura kuti ndakauya. Ko munhu akangano? Handina kukangano, babes. I'm sorry. Sister yako yakauya panapa iwo. Akanditira attitude. Maybe nyaya yekuti wakachinja makeys here, I don't know. I tried talking to her. Mubvunze. Akanonipa cold shoulder, akabva aenda. And kuti ndikuudzika. Ndaitya kuti maybe you will take a side. Kutora side rake kudi kwacho. Nezvaari kuita izvozvi.
manje ndatomudza point blank kuti inini I'll make my own decisions. They shouldn't detect everything that you do. Maybe vanenge vachikutyira. Smile. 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 Right in your arms is where I belong. Muchanza chako ndokumba tikare muhotera kana mutangwena. I'll still come home to you my baby. Nekuti unonizigamisa kana mepo yovuvuta. What should I say? Ko, naiva tete. Mudnde. Vana mama notora kuskula wandi mambo vaendesa. Hi auntie. Hi. Sandaka kumirira kuti tiende kwa ice cream. But you promised. I know. Vunzai mama venyu. Mama. Chende mnochinja tuone ndamupfeka mapicha ndeu bedroom. Good night. Bye. Good night. Right. Vana vaenda. What's the problem? Makatsamwe. Noziveiwo Sophia. Apana chandikumboziva ini. Nyatsonditanangura kuti nyako iri papa exactly yaitoti ubva kuti kuindimara kudai so. Kuita kundimbumura pamberi pemacoworkers edu. Vanhu vatosara vachondibvunza kuti ko chii? Ndandoenda kontora vanhu. Iweka. Pamwe dei watomboti hako dzedzi vangoda kukuendesa kuout. Tinosimbonopika apo vana tese wani. Unoziva Sophia keyo. Iwewe naMary makanyasira kundigara dara nditi kuita kundigarira pasi neupenyu hwangu kuda ku Oh. Shamwari yako isingandifarire ari muno. Baby. I want to bow. Ndozotsoka late. Max, wakadhakwa keyo? Why are you drunk? Yeah. Wakanzeu ndisingambodorereni. Yeah? Ezvinezvi manje. Bhora ratanga. And every match is matched with a bottle of liquor. Max Bebika, ande kubedroom tinorara. Aiwa. Kuvarini uchindituma inini. Yeah. Andorara. Asi mune varume muno. Yeah? Masingo man. Stop it Max. Hey, wakadhakwa chiko. Endonorara, chendonorara. Fangari maposa. Tell him that Max is coming for you. Aramba dota sasa. Tambira padhuze nezvo. Tell him that Max is coming. I'm not leaving anyone up enough. Heka ande. Sophia, kuenda kupiko. Anti ndakakudza kuti Mary akasunzwa musheri. He's just stressed, that's why he's drinking. And besides, I need to look after him. Iwe, wanzo matauranga achita apa. Who knows kuti anozokuitei? I'm actually worried about what he will do to himself ndikamsiya akadai so. You know what? Maybe iwe uchienda nevana apa. I need to calm him down or something. Okay. It's okay. Ko zvamaposa zviri kupinda papi apa? Sophie can. Andiri kuona kuti munhu akadhakwa here. Don't take everything too seriously like that. He's just drunk. Okay. Dhakoko. Right.
kuwaya ngosingadere makoza angu kana kutomboreply wakubva kupe this hour asi wakushanda night shift wakadire wabhoyekana kanhasuri wega panapa don't worry ndauya hausi kupindura Jane ndati uri kubva kupi this hour okay ndazopedzisira ndabatira Sophia shift yake so ndaita double shift anga ine maplans nevana saka zvinhu zvese baba panapa zvana Sophia mukati kumota yafa why didn't you call me ndavazokutora baby mota ina kufa yaenda naSophia anga achiendesa vana uchimumira shazvo kuti vana izvi saka Benz yakusiya panze apa indrive ndimr maposa unoziva vatondibatsira maposa maposa ega ndine bad feeling naye maposa so Sophia is now setting you up na Mr. Maposa baby Mr. Maposa is married munangori bo kumsikana waniko wadi vati vaburukewo so you expect me to like it kuti zvoni tine nchono uchiyazosiwa nemabenzi panze apa bebika une shanje kudaro hasi tretu aiwa ina ndingodeshe tutambire padhuze newe ndozoti zvoni munogona kupedza makudanana baby I love you ndiwori panapa kwete iwe okay so is this what is gonna be like kusvika kuma-10 panapa todya nguvai uchabika nguvai ndonza zvemunhu ajaira masingle life soka bebika tokunongodzisa ma-leftovers baby uri kunzwa zvautaura ma-leftovers so ndo life yatiyararama chidya ma-leftovers panapa come on ndezvanhasi chete handitodzisa Welcome. Cool. Transport yekunoku inonetsa. Wow, you have a nice house. Sister yangu ndinoita order this. Makachena. Ndatozoona kuti pane ruoko remukadzi. Ndakona pandaigara ndega. Angara ma1. Anyways, choita zvepizza. Yeah, no problem. And that's don't be gira. Saka tete ndizovaona rini? I'll organize and it. But apa ngatimboita zvana moms, zvakana moms. Sister yangu inogara busy zvekudaro. Since ichigara Harare ndozongoiona. Saka kwana mama tuzoenda rini? Next week baba. And it kuti zvoni kwana mama kublawayo. So tikaenda uko. Tabva kokutota zvinda kwenyu. Okay. Mukubva mati pa date anti. Cause kwedu sekuru vari kwa mama. Yes. Don't worry, babes. Come here. Saka, Nazuro Pai, he didn't attempt anything. Ubvunzo waiwoyo so. Kasofunga ndakasara ndakarowa. Ndakudza wani kuti kunwa doro kweka. Itori stress yekurwarwa namai vake. Ende wewe unongozoti kurwarwa kunoita sei? If you say so. Changwani bo ndichekuti he was being so mean to you. Inini nditoripo. Kasokamudza kuti andimfarire. Ndezinganyebangura. But no yet those varume idzodzo. Ndichikuitira kuti azive how to deal with you kana wauya ka. Sezvakaita nezuro manje ndo deal with me yacho. Sofika, I think panyaya yaMax unodipisa. I'm beginning to feel like, you were happy in the single. Kaisiye matambanya yacho. Naika. Anyway, ini chitega ndotora vana ndobva ndavasiya kumba zvese nemota yacho. Yes, thank you mami for taking the kids out. Waita akosha. I owe you one. Makutenda vana wangu here. Anyway, ndobona ndadzoka Jane. Famba yo. Okay.
isister yako yadzoka here babe? Hi friend, the sister yangu. Nabasi. Unongomureza nditi. No pressure. Nabasi. It's tuana tu tukao. Tuana tu sister yangu. Okay. Nditi. Auntie. Hi. Hello. Hi. Oh, okay. Thanks. Let me just walk you out. Kasawirana friend sister yako. Why not introduce? Baby, unokuda kuintroduce kwaari kuti ndiwo wavingeri. Ha? Tichitongoti tizivane, angai friend sister yako ndichazongosangana naye. Mabasa. It's okay. Saka ndichazokona rini? Babe. Yes, yes. Ndokuisira futi here uripo? Nondiboshazi. Mabebi kana sinda kumudza kurara. Tine round ndoda kuita na6 mangwana makusenseni. Okay. Ska tobuda tizande? Yeah. Baby. Ndakuudza here kuti izvoni Maxine azoya panapa. Uri kuzoti kake chifo chikondudza nyeyo. Inga ndati izviri bored. Apa ndatongobhoikana kuti tete vangu vauya ndisipo dai ndatovaonawo. Sha apa Sofia abva atouya ndichimuperekedza. So inga ndati apana nyaya wani. Zvitori bo. Unotovhunduka Sofia ndi. Baba. 6. What's up, my guy? Bush baba. But you know zoji chabatwa ako. Sauchera si. Shamwari. Yakazonobuda sekuru. Ndataura kuti zvoni moms vari kurwara. Aiwa kabata ikunoisa moms kamnyadza guys. Aiwa bvisa moms. Iwe. Asi chi. Anditi iwo ndo anonga chipa pressure kuti anzi chirora. Sapa. But unopenga unomboziya. Ko tena zofa. Wangu. Ndakazobabaika ka Sofia kashamwari kaJane kake kauya apa ndinatanatswa mudheni. Baba, muita kunormalize kuvhura umba anditi. Patina itsvakichi. Iwe kai kunzanzi zvoni handinoona paunogara. Iwe. Baba ka one day pachauya M2 varipo ka. Iwo sipo ka. Mawanako. Naye wakani. Iwe takachimaster chigame ichi. Usatye Zex. Iwewe. Anzani Zex. Ko mfesa wako wewe tifanana nikiti vakazoita sei nenyaya space. Timiro. Wewe vakachinja trade bebe. Okay. Vakuita zvima oils ema-truck. Oh. Okay. Ko shop. Shop is so many munhu. But kangwana budget aiwa akawanda. Uzandine mari Zex. Ndachida shop ka zvisine maspace acho arimo. Aiwa, shop bush baba. Ingoda ma-US ipapo. Iwe, don't worry man Zex. Mari ndinayo inini. Izvo zvinhu zvirimo ka zvishoma. Kasofunga zvekuita maspace? Ya, ndaida ngoti ningodai ndichienda kuDubai ndichinohodha ndichiswera zvangu ndirimo mushopping. Alright, ita soka. Ndipe namba dzavo dzeWhatsApp. Ndiva nangoita quotation yacho ipapo. Aiwa, is pressure rega 20. Ndinayo namba yavo. Alright, okay, ndasenda pa WhatsApp. Yeah.
All right. All right, let's go. Thanks. Signing. Gandhi manye ndibaye ndinona tanazo. Sha, kuma beer zasho. Don't worry. Mabezi nanda chai. Icho. Oh, sana churwa iwe. Andizika. Aiwa abo changu andiza. Yere bo. If. Blaka. You know, I feel so lucky to have you. Not blessed yet, babe. You know what? You are one of the few wakakumborerwa naMwari. Look at you. Look at me. Look at what we have. And ndakakumborerwa sure. And gratitude is a must. Yes. Usatenda Mwari ka. Uroi. Tenda Mwari akakupa murume wezera rako. Apa wewe une vana 2. Anokuda kusvika to an extent kuda kukurora baby. Max. Ukambozona here baby kuti most masingle mothers avatozombororwe. Nduve vanenge vakudanana nevarume vevanhu, vakudanana netumadhara tukapera basa kare tota tune mari, but for you My case is special, auntie. You know, and we mhinduro yezvandaipfugamira. Ndainamatira what we have today. Saka fara ndiwe one of the few vakapindura mhinduro naMwari just like that, like this. Baby. Yes. Ndoda muchato. Yeah. What muchato? I want a wedding. But kana singaite then wow. No. Andina kuti azviite. But ona baby. White wedding sha aba. Uri mvana sha. Kubva shwa kutorwa nemuchato. Yes, why not? Look at it this way, babe. Our wedding will encourage women like me and empower men, I mean, vakomana, that it's okay to love who you love, you know? It's... I know, but wanna baby, andakuti azviiti. But wedding sha, zvauri kutaura zvachiweuka. It means about 4K inini mari andina babe. Kuda titadite mumira tozozvita. But we can always adjust. Therefore, maybe you want something small and exclusive. Okay, it's all right. But Bebika, it's high time we break these societal norms. Yeah. Okay, fine. That's no problem. So let me rush. Send about one traffic jam and. Okay, actually, Nasika ndokuswera panapa. So unogona kuenda nemota anditi. Then I'll call Uncle Driver kuti drop you after school. Okay, fine. Nasienda pizza. Andipa ndinozoenda bye. Yeah. Ish, time flies, you know. And then asana angafare because it's been a while. My key. Oh, okay. Where's my phone? Muchanza chako ndokumba. I don't care where we are, as long as I am with you, ndiko kumba. Muchanza chako ndokumba. I don't care where we are, as long as I am with you, ndiko kumba. Muchanza chako ndokumba. Ndiko kumba. Yeah.
you're here. Welcome. Come Thank in. you. Come in. Ndatofunga kuti ucharasika again. Aiwa, kana. Okay, please take a seat. Okay. So, Happy is your real name? Yes, kind of. The English version of Mufaro. Now I get it. Mufaro Bridal by Happy. That's right. That's right. Magafarere wedding ya Sophia. I had to leave after I do or scheduled for a wedding in Zambezi. Takafara singaite. But she was elated. You did a good job. Thank you so much. Unoziya pawanongoti I do vese. Moyo wangu ningokutopinda m7th heaven. I live for that moment. But guess what? You're about to go back into that 7th heaven. Oh, really? Who's off the streets now? Is it one of the bridesmaids? This one. Congratulations. Thank Asmakasangana kwa Sophie. No. Actually, about that Happy, I want this to be a secret. Well, it's not like they don't know him. But I just want to make this one a surprise. You know. Oh, all right. How are you, Magadi? Moshe. Yes, babe. Hi, babes. No problem. And I could maybe moon. You know, my work ethic doesn't allow me to do a wedding where another partner is married or going through a divorce. No, not even. I've been divorced 4 years now. And we're in the Munawangwe. No, that's good. Atizodi drama ka zvinozonzi wedding planner nakuita her full research. Kana. Anditika. Okay, so what kind of a wedding are we looking forward to? You know, a prove them wrong type. You know. Okay. Who are we trying to prove wrong here? You know, something that just says it is possible. Okay. So we have a court wedding, a destination wedding. Okay. But I already see what you're trying to say. Urukuda chiri unique. Something which is criticized and discouraged, but your wedding will show that it's possible. Now you get it. Honestly, I love the idea and but I want to do it. I think it's high time we have something different. A change when it comes to weddings, relationships, and even marriage. And your wedding will do that. I knew you'd get it. Okay. Now I'm starting to believe that you're the best wedding planner in this town. Thank you. So I think if we can look at the designs, the themes, and maybe the color for your wedding. I have this file over here. Thank you guys for the meeting, and I'm very happy to be your wedding planner. And thank you for trusting me. No problem. I trust you'll do your best. Cool, babe, aren't we leaving? Tovachango no see Chichim town. No, because I want to spend more time with you, babes. No, it's okay, guys. You guys can stay in the way then. Okay. Ozongo wedzera pa transport, eh? Thank you. Shaka wanted to talk phone. Okay, just share your ideas, because your sister will be ready in 3 months, auntie. Yeah. 3 months. Then which 4 watch will tenter ready. No, it's okay. I only need 1 month. Plus magona matuze otherwise I had to know 1 0. All right, thank you. Ko babe, Chi. Ungori tense kubvira taona Chichi. It's like zvese ndinda nchingotaura. Baby, anditi ndo kuziya zvauri kuda here wewe, eh? Inini I'll do everything that you want. But unenge usina kumbomufarira, wanga uchingomutarisa. Notaurisa iwe tanaswero. You make me wonder whether I'm doing the right thing or not. Huh? Izvo zvawadedza wedding planner. Kana uma introductions kwacho tisatamboenda. Jane, also zvinotaura kurasika here. Kubva zvawatanga wadana this guy, Maxwell.
Maxwell is his name, Mary. And I think you're just being rude. I just say. Chete waudu kudzwa shin. In fact, waudu kudzwa chokwadi. Now you're talking about yourself. As if uri munhu angatopera basi. Iye ndiye aritokuitira favor ka. Saka apa iwe uri kuita sei now? Uda kunyatsodza kundiudza kuti chii papa? It's not about Inin kana Sophie. It's about your kids. Ausisina basa navo. It's all about Max. Hamusina kuzvinyanya. Kana uchiita handisisina basa nawo nongo kureve. Wakapesera wenda out nevana rini. Sophia has been complaining. So Mary, you and Sophia have been discussing me. Okay, let me ask you something, my sister. Iwewe, do you want me to leave Max or not? No. Yes. So you don't want me to put effort in my relationship? Eh? You two are married and look at me. Okay, just because Max is always there and doing things with me as his girlfriend, just those little moments. Meeting. Okay, if I may speak for myself as your sister, ndizvo discuss about relationships. Waisataura here kuti your kids come first. Saka ndamboti they don't matter here. Kana kuti ndangoti nini I also need to create time for my relationship. And if you guys want to help me, you should allow me time to work on this relationship. Max loves me. And so far, dear, one guy who has been serious with me in a very long time. I don't get that serious anyway, say. Urukumpa shelter, food, and your car. That's not right, and you know it. Ndakakuudza zviri ground one. Well, I mean, imboitai. But Max ono wako you. Mary, iwewe you are my sister. Kana uri sister yangu ka, urufana undi support. And try to get along with Max. And worse off ka, iwewe ndi utora hama yangu. Anyways, I mean, saka uzoturi kupfeka chiko kubrai. Zag, Max. Sawa, saka mapipa zaya ndizo. Nice. Thanks to Baba. Hey, I hope beg you buda kuna madam. Pose good. Usazongubatu ndizo. Ajiwa, dobari wewe. Sharp you. Erebo, thanks. Baby, this is so good. I think you should really invest in this. You should definitely invest in this, especially since it's also your passion. Yeah, but yes, baby, zvekuvaka kana zvokunditorera mari sha. Handiti you know kuti zvoni ndapa tizekukurora. Saka izvi kai zvemaspace zvitomomira izvi. But baby, ko wadi kunegotiate na Tifa na Tino wacho. Hanti wakati vanhu vakuerera. Varamba shamana. Varuda 7k in hand. Ubva wandipachi half yemaspace. Apa inandi ne2k. Because I can't be staying here forever. Says who? You know, we can start from here while you finish. And apa business akurenge to boost off. Baby, andizotonge ka-weekly here. Come on. You know our love and our future. Those are kosha panapa. Saka apa tumira zvipi? Nothing. Kana iri business ka ini ndogona kukupa pane yanda achida kuvhurisa shop yaye. Then tombotanga zvakwezvo. Baby, andisi kumbira mari kwauri. I'm just involving you so that you know my plans. Baby, what good will I be if I don't help you? Baby, you know what? Ansana modanana nemunhu ane moyo wakanaka senge wako. Thank you so much. Saka mangwana toenda Tsika. I would love to, but andiri kuzoti ndakutanga shift mangwana. Saka chingofana uenda ka. Then pandinge ndapiwa off tozoenda Tsika. Kune baby. Auzororere. Chunguru wabvirira wakatsikitsira ipapo. No, ndaida ngoti ningo pesa document zvandingoita. Ko baby. Kasi wakazombudzoka na tete Maxine panapa?
No? Asi udaona tete wako. Hazvo. But kune baby, vasikana kuonekwa wina wewe haufa. Akaska one. Ndakambodo zvinyararaka, but now it's kind of alarming. Oh. So Mary na Sophia vazosucceeda pakuda kukubrainwasha iwewe. Huh? And zvese zvauri kukuudza iwewe. It's making sense to you. Hapana mbo brainwash wapo. Ine ndiri ngobvunza kuti vasikana vauri kuramba uchionekwa winavo mumota ndanani? Kana kuti uri kuramba kuti hausikionekwa kwacho? Bebika, kana iri nyaya yemota ka. Ndogona kukudzosera mota yacho sha. Ndakakuudza iwe ndikati I want to go borrow mota kuna Zex. Iwe ukati you're comfortable with me using your car. But as zvinezvi ndakuita zvokuda kufudzwa manje because of a car. No. Ndogona kukudzosera makeys acho sha. Ina ndambodaro. Nyaya haisi pamota. Nyaya iri pavasikana. Saka inini ndakurambidzwa kutaura nevanhu here inini. Handichabvumidzwa inini kutaura nehama dzangu. Vakambouya here vakandibvunza kuti uyu ndiani, uyu ndiani. But no. I think iyi nyaya haisimbori nyaya yekuti mota. Inyaya yekuti ndikugarire panapa with you. Let me move out. Ndokwazvari. Eka. Because vanhu vakutondiita senge ndisina imba inini. Handiti? I'm more like a beggar now. Pepi ndakakuudza ndikakuti zvoni mira ndinogara naZex, iwe ukaramba. Saka zvandabvunza apa hatisi kutaura nezvazvo. Eka ndataura one. Asi kana iwewe wauda kubhilivha Sophia na Mary, it's clear that you don't trust me. Pepi, I thought maybe we were stronger together. But no. Rega ndirove pasi mangwana chaicho. Meaning? Atito urida kufadza vanhu vako. Inini handamboti ibva panapa baby. Inini newe we know what's on the ground. Bebeka, make up your mind with what you want. You know I love you, right? And unoda kuroora. Baby, ndendiribenze here inini kukwidza vasikana mumota mako. Or maybe iwewe ndo watone change of heart. No. Are you sure? Bebeka, you see nepatava pakapa. I think we should learn to talk things out. Yeah. I'm sorry I overreacted. You're in a happy mood? Yeah. Why not? Kutaita successful ka babes saka. Apana. Oh, okay. So, when did they say it so? For how long? For about 4 days. Baby, hausi costly. Unozoti mari yacho unogona kutoitora kuti unoodhesa. And besides, kani leave randaka-apply iri, handitombobvumidzwa kubuda kubasa this time. Baby, ndaidenda niwe. Alright. Cheka ndenda kuna Zex achinoita zvinhu zvake zvekugara cho. Yeah, tozoenda tese next time. Apa chimboenda naZex apa. Come on, don't be such a baby. Busy ne-cleaning. Kosere munhu iri kuitirwa panapa ka. Saka ndatoti pakutoda tarapa. Oh yeah. Ndizvozvo. Makadini? Mush, zviri sei? Hi Max. Hi, mush, zviri sei? Jane, kumbura kuona 2 minutes. Yepi. Come idea. Ndiye groom wa Jane, wadanzi kumuziva. Chi. Iwe. Baby, ini namo
savasvika. Famba bwandi. Okay. What's up, Zoka? Yeah. Everything is all done. So this is Chich can assist you punishes either my editions or anything. And it, yeah. Yeah, well, but Shagawanda Sujasha to Pirash. Oh, so everything is set now. Dress rakora vepo. Chichi, is there anything that needs to be added? No, upon. My rings. Oh, my rings were quite my invitation, matutanga kupawanere. We'll give them 4 days before the wedding. Okay. But you need to short notice. That is what I want. It's a surprise. That's nice. Okay, so this is Chichi's business number. Isusu takubuda. Saga, in case you need anything, debate. Yeah, well, okay. Okay, thank you. Thanks, Epi. All right. Happy. How are you? Hi, Kanjan. Boy. Eh, je sais. Yeah, ngatipinde mubasha mwari nzbo. Weri pana apa so nas? No, don't worry, I won't be long. Apa ndatomukiraga. Ngombana nosinditira pana sana kana kutobatika, yes? Ndogona kukupa wekumba kwangu. Unenge wakutomupa transport money is really good even for landscaping. Nokubatira basi. Nice. Sikandipa kwe. What's up? I hope you won't be offended. But how well do you know Max? Max? Yes. My assistant told me zvakandi disturba. Akati zvone akaona murume wako uyu Max ku planners meeting. I didn't want to alarm you. Saka I had to go to the office and check the file. And it's bad news, Jane. Max has been attending my wedding meetings Kubasa Kwedu with another woman. It seems he's planning another wedding with someone else who is not you. And Chichi has been facilitating everything. They are almost done, and I think the wedding is going to be taking place in about a few weeks. My meetings for the wedding, I think once a week. Sophie, can you please get here? Quite join me, sis.
Are you happy? Chicha nyatsoitika. Mawani chayo. Unoziya Max angachiplana a wedding with another person. And mchato wangu chifacilitatewa na Chichi. Chichi ndiye angachiuronga. And patakauya panapa chizo finalize zvinhu. Vakazivana. And I think from there Max pakaona Chichi akabva azitoziva kuti chabvunduka. Then I'll have to zotoka. Iwe tipe address. Okay, Sophia. Calm down. Address yemkomana atina. Tingoti ne address yemskana. Eka, iyo card that will lead us to Max. Iwe Chicha kadai chinenge ngozi name. Sazoite violence. Okay? Some of these things, it's not even worth it. Ininda kuda kwenda. I see violence. Teacher ka CID. Ndiye angatoziva Twitter sei pakadai. Iwe 11k mari yakawanda money. It's okay. Don't worry, Jane. Don't worry. Ndaudza teacher anotiitira plan. Waita ako Sophie. Unozoti andautombozwa kuti kune wedding yanga yakaplanwa ini. Chira. It's okay, can. Max ndoba. Wasunga hizo. Wasunga. Zikama tu. Famba tu. Famba. Famba. Famba tu. Famba. Right, finally, you are under arrest for fraud. Fraud? Chumuka papo. Kasika. Ndipe kuno. Ndikona begi. Handi tun. Mpava mazimpava evana. Famba tun, famba. Famba. Yewe. Famba tun. Bava yacho. Domu wacho yeyu. Domu wacho. Nai Max. Nyaya kutaurwa ndiye fraud ndeye. Maxi! Max akaba Maria Jane waigara nayo girlfriend yake. Jane girlfriend yake. Famba. Ani tu, tamba ziringo. Tamba ziringo. Ani tu. Famba ani. Kasika mazimpava. Kana famba, macho zvafara. Kana zvose. Sophia, don't. Please don't sugarcoat it. My reflex and I chose to ignore them. I don't know whether it was foolishness or desperation. Hey, Waka. Mbereko vakwa moti yafa kampani chino izvo munanga sina kana chino panapa ndopapata pawaiting ground yake akamirorora kamusikana kake kako using me. It's a shame, but guess what? Mama vaigara vachitaura kuti shiri nemuriro wayo aimbofa yakaregedza. You think Max wachachinja nokuti aroora musikana iye? Never. Even ukaita 10 years chaidzo, his true colors will come to light one day. Yeah, but you know what? That girl better run for her life. Yo kaona murume anotanga marriage nemari yekuba. Akuna red flag inodarika ipapo.
You're so beautiful, my sister. Very beautiful. Hauna kuchuza kuva a single mother. With your kids, you're a queen. Kusambofoka wana munhu anofunga kuti akuitira favor nekuti ari danana newe. Uzvinzwa? You single mothers, you are unsung heroes. You should wear that cape with pride. Ine ndoshamisika nevanhu vanofamba vachitaura nonsense. Hey, single mother this, single mother that. Imagine. Vazhinji do you know kuti vakarerwa nema-single mothers. So cheer up, my sister. Dutiwa. And you know what? Love will find you one day. True love. I believe that. Oh, mommy. Okay. Here's my heart. You can take it. It's up to you. If you want to break it, it's okay. Baby, it's okay. It's okay. Here's my heart. You can take it. It's up to you. If you want to break it, it's okay. Baby, it's okay. Shandi say moyo wacho Disina kubaiwe Ndinga shandi say moyo wacho Disina kubaiwe Disina kubaiwe Ndinga shandi say moyo wacho baby Disina kubaiwe Disina kubaiwe Ndinga shandi say moyo wacho Disina kubaiwe Disina kubaiwe I'm standing here hoping that you'll see I'm so into you, falling so deep in love. Baby, I'm in love with you. I'm in love with you. Kuti ndikubate ungenda kotsira shondi timba hope pachonira. But still, baby, it's okay. Oh, it's okay.